Zimbabwe ndadzoka zvekare nema updates manyama vanhu vaya vatanga manje iko zvinezvi pane post iri kutenderera on X about blessed Geza murume anetsa iye akaloka ma streets iko zvinezvi kwese korongosvika ingori Geza ende vanhu ivavo vari kumutya zvisingaite ende kana uchingotondiona futi iwewe tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane right ona nyaya iri panapa post yakamira yakadai so iri kutaurwa inozi nini handiri munhu wekuti handidi kunonoka ndingoti faster gaga mabva mangoziva zvinhu zvekutaurwa pari kunzi zvoni he was kidnapped this morning ED thugs are now playing with fire ndo post iri kutenderedzwa nevanhu on X uyo ndaisa pa screen yo garai mazvionera. I don't know how far true is this but inini kana nyaya ichinge yatobuda ndatoiona iri kuningirira they can't be smoke without fire ndobva ndatongotaura kuti ndo pane zvekutaurwa nevamwe vanhu so that munobva magara muchiziva maside ese because unogona kuzoudzwa hondo nemurwere wepfungwa ukamushora ukati anorwara wotozoona papa kuti saka kuti murwere wepfungwa aitaura chokwadi kana asiri kunyatsonanga nemo tichazoonera hedu kuti chii chaari kunyatsoita but for now mbofanira kubata makadaro muchingonzwisisa zvinhu zviri kuitika amene munoionawo senyaya iyoyi because zvinogona kuitika kavanhu vacho chimonya chacho vanogona kutochiita ichocho futi chekungoti handimira tingokutora pamba pako ponogara ipapo timboenda newo vanozviita ende izvozvo vakatopikira kuzviita so ndo nyaya iri panapa. Pamusoro iyi vana veZimbabwe vose muri yose yeZimbabwe iri kutambudzika iri muZimbabwe nevari kunze kwenyika vari kutambudzika kuti vashandire nyika yavo vashandire vana vavo vavakasiya nemhuri dzavo dzavakasiya munyika nokuda kwasoro bhangu ED Mnangagwa. Tinotaura nehasha hama dzangu dzadiwa tiri kutambura kuno kunze kwenyika yedu takasiya nyika yedu yeZimbabwe ichizvarwa nokuda kwemunhu akabva kuZambia Emerson Mnangagwa mubumbwa takasiya nyika yedu nokuda kwaRobert Mugabe chigure chokumalawi saka ndoda kuzivisa pano vanhu vose muZimbabwe kuti chinhu chinonzi ZANU-PF chakatangwa namashona navana veZimbabwe Karanga, Mashona, Mandivera vakabatana kubva kumapolitical parties ose anga aripo pavaitivo liberation struggle yavaita chimurenga chechipiri. Saka ZANU-PF yakazotogwa from 1980 before 1980 isusu maZimbabwe ndingati maZimbabwe tose varidzi veZimbabwe taitongwa namabhunu vana Ian Smith ndo vaititonga vanova varanda munyika medu vanova mabvakure munyika medu tatongwa pazakazofuma ZANU-PF yakazotorwa yawina 1980 yakatorwa ZANU-PF nezvigure ikaenda kuMalawi. Saka zvigure zvikava nemushonga zvikatanga kuparadza kuuraya vana veZimbabwe kutanga kuuraya vana veZimbabwe vakaurawa Robert Mugabe chigure chikatanga kutonga nyika yeZimbabwe muforena futi zvakafanana Ian Smith mushure mekunge ropa radeuka revana veZimbabwe vachigwira usungu hwenyika yavo. Iko zvino tina soro bhangu ED Mnangagwa uyo akanotogwa futi nechigure zabhuru wake paZambia ndiyezve ukushungurudzazve vana veZimbabwe ikorokoza yarasi president uyo ikorokoza mbavha kana kuchikora hakuna kuendwa paya kana metsi hadzimu mumusoro imbavha iya yakangoiswa yakapfeka dehwe reZANU-PF. ZANU-PF chinhu chakatoshandiswa chava chikwambo musha weZimbabwe. ZANU-PF yakatoshatiswa nokuti yakafanana nedemhe rakazopinda nyoka saka nyoka kuti ibudisemo kana kuti hazvichabviri zvinaa kutongoti chinhu chakatoshata ZANU-PF achoti kumwana wese weZimbabwe ZANU-PF haisina kunaka nokuti yakatengwa namanyasa yakatengwa namabumbwa akakondrora. Ndine urombo zvikuru kwazvo namandevere vasingazivi kuti hatizisu mashona takandoparadza takaita gukura windi aiwa hatizisu
zvigure Nyasari Robert Mugabe na Mnangagwa weZambia Mubumbwa ndo vakaita izvozvo, vakapfeka zita reZANU-PF. ZANU-PF yozikamwa ina mashoni akawanda, ndo zvakaitika. Saka mverisoro vanofanira vazvitsve ipapo kuti isu vana veZimbabwe hatisati tatonga nyika yedu, hatisati, hakuna muZimbabwe ambotonga Zimbabwe kubva varungu vasati vauya kubva pasigari, varungu vasati vauya, hapana mwana weZimbabwe ati atonga Zimbabwe. Tiri kutongwa namabvakure, tiri kutongwa nezvigure, tiri kutongwa namanyasa, tiri kutongwa namabumbwa. Isu pachedu hatigoni, hasati ambotonga Zimbabwe. Hakuna mwana weZimbabwe wati watonga, vene venyika vasati vaitonga kubva rini, vari kutongwa namaforena. Akapfeka ZANU-PF, akauraya vana veZimbabwe vanga vari muZANU-PF, vakafa maZANU-PF, akaitora ZANU-PF akati yawo. Saka muZANU-PF hamusisina mwana weZimbabwe. Ava ndimuzvizive vana veZimbabwe mose. MuZANU-PF hamuna mwana weZimbabwe. Wakambonzwa munhu weZimbabwe, mwana weZimbabwe unzi Ziyambi. Zita rokuti Ziyambi makarwa kupi? Kumashona ose makarwa kupi zita iroro? Kana ye Mnangagwa makarwa kupi zita iroro? Hakuna. Maforena ose ndo arimo, nomuami momo ndo akatozadzana zvimwe zvinzvimbo. Saka muchiona ami chinonoka kureacta because mune zvigure mukati muami momo. Saka Zimbabwe handizivi kuti tichatongawo rini vana veZimbabwe. Tautotiza nyika yedu ichita kunyika dzavamwe, zvigure zvichizara nemabumbwa muZimbabwe. Saka vedu wenda hatindi tionesane apa, pasi neZANU-PF, pasi naAD, pasi naRobert Mugabe charakafa, pamberi navana veZimbabwe kuti vatore nyika yavo, pamberi navana veZimbabwe kuti vatore nyika yavo, pamberi nokushinga, pasi naAD Mnangagwa, pasi naSorobango nevana vake, pasi naSorobango nevana vake, pasi naSorobango adzokere kuZambia. Mamwe mashoko endinoda kuti nditaure, ndida sendotaurisa. Zvakafanana nevakomana vana biti. Unonzwa achitaura kuti mutoriro, but biti anokanganwa here kuti ndo akavharira kunze Morgan Tsvangirai, akavharira kunze twice Nelson Chamisa. Saka zvaanenge achitaura zviya anenge kana kuti zvaunenge uchitaura iwewe biti, waunenge uchimboti wakamwa mutoriro iwewe namasitizeni ndiani. Nhasi uri kuda kudzoka iwewe biti iwewe kuti uri munhu weopposition, but pachinauguration chenyu naMnangagwa choumupavha ichi chamakaita ichi 2023 nechisadhaki chairmanship chenyu choumupavha chamakaita ichi, yeah, the one of the person was on front. You want to pretend to be a good person if you coming to the side of the opposition peoples, because you want to know how the opposition are they react about ZANU-PF. That is your role, what you play. Iwewe role yako yauri kuplaya iwewe ndeye kuda kunzwa matama evanhu, kupretenda kuda kuita preacher, pastor. Iwewe tendai biti iwewe. You see, that is the video. You show you guys the way you dressing some uniform of that church of Masowe. Like you Mnangagwa iwewe, Mnangagwa namasiya iwe wako iwe. Mnangagwa mchida unyepera kudzungaira nemama kandogara makanama, because muri kuda kubata vanhu brain. Kana munenge muchinda kuda kundonzwa kuti vanhu vanoti kudii pamusoro penyu. Yeyo nyaya. That is the question. Waite ine nyika. It's a question. Handisini ndiri kutaura. That the people, they went to the church and they ended up and angry and singing your name. You singing your name.
in the country. What did you do with the country? What did you do with the minerals of Zimbabwe? What did you do with the resources of Zimbabwe? People, they are going to the church with their mission to go and pray God. They can give him a better life and some more days in their lives. And maybe they can be blessed, get blessing. But they are leaving all those stories. They are go through with your name. Because of how do you treat the citizens of Zimbabwe? Your son and your daughter and your grandson and the uncle and your nephew and what? That is the Zimbabwean. Everyone there in Zimbabwe, they are baboons. If you hear they are singing your name, what did you do? Urikite ine nyika. You are getting angry. But they are asking you a question. It's not a question you can take the people to the car seat, to the jail. It's a question to ask you about what are you doing with Zimbabwe? Now you send your dogs, Tendai Beat and these fucking bullshit people to intimidating people. Now Tendai Beat you come to pretend like a good person.